vanhu vobuda vachizvibvunza vachiti aiwa, why is it VP Mohadi kunyange vane maaccusations erape vanopiwa madays akawanda aiwa acting presidents aiwa kupfuura mukuru wavo anova VP Chiwenga. Sanamira mashoko anobuda achitsanangurwa nevanhu pamusoro pechitiko ichi vachiona kuti aiwa panguva ino VP Chiwenga kunyange vari kuluza munje nemaallies avo vari kuramba vari sunline zvakanyanya. Sanamira mashoko amudanyirwa panapa wasubscribe like turn on the bell icon. Tipina panapa BBC Zimbabwe vakomana vamuda nyora vachiti checkpoint Chiwenga is unfairly treated in EDC 30 days leave. Chiwenga is going to be in charge of the country only for 10 days. Second, VP Mohadi finished his 20 days on Sunday. The reason why Mohadi, who was accused of rape, served more days than Chiwenga is because he came out to public to support 2030 mantra, but Chiwenga refused. Rumor, we hear that China has added skilled private security for Chiwenga. Ndo mashoko anomudanyuka panapa nevakomana veBBC Zimbabwe vachibuda vachitsanangura vachiti aiwa kunyange zvake vanyatsokuziva kuti Mohadi ane maaccusations erape, toona kuti aiwa nhau yekuti akabuda to the general public akaendoza mutungamiri wenyika kuti aiwa arane kusvika 2030 ndo nhau yaari kuona kuti aiwa ari kureceiva mafavors and anyatsokuoneka kuti aiwa is not against and hapana aiwa maallegations kana kuti coup ingazodevelopa ichibva kune direction aiwa yaVP Mohadi. But panapa toona kuti VP Chiwenga vazomupawo zvavo 10 days zvadzo kuti vangonzivo aiwa vangoitawo acting president. But panguva inoyi panapa pane tension inoda kwekuti VP panguva ino vari kuresista aiwa that 2030 agenda. Tinoona kuti aiwa mukomana akava signed by the gentleman agreement inozikanwa nenyika yose. But panapa pane madevelopments ari kubuda manje, marumors ari kuonekwa zvichinzi aiwa China yoprovider private security aiwa iri skilled aiwa kuna general. Mashoko achakudevelopa aiwa vanhu vachiri kufambira danzo nyatsokuona kuti ichokwadi here. Tudze mafungiro enyu motokudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.